Muri Zimbabwe. 12 o'clock signal is coming. 12 o'clock midday signal is coming. It's 1 hour to go. We are peace-loving Zimbabweans. Why we decided to be peaceful is to allow our fellow Zimbabweans kuti mumboshanda muri dzisafe nenzara. Vendors taona mapinda mtown, ndaona mafarira urongwa hwedu makasununguka. You manage to do your business. 12 o'clock is time for the revolution. 12 midday is time for the revolution. Mavenda vari kumabasa wane mashops munhu wese, we are now advancing to Africa Unity Square. I repeat, 12 midday is time for the revolution. It's time for a new generation. It's time to chase away Zvigananda. It's time to build our future. So vendors, shops, 12 midday, we gave you almost half a day. We are now advancing to Africa Unity Square. Kana uri kuramba zvatinenge tichitaura izvi, it means uri kufamba nezvigananda. And we need to know kuti Zvigananda is going to protect you. Kana wasarudza to dismiss this signal, wasarudza kufamba nezvigananda, make sure kuti Zvigananda, they are going to protect you. Pamberi nerevolution, pamberi nechimurenga, pamberi nesignal. Tinotenda. Comrades, mamukasei comrades. Tiri kuona messages enyu esa muri kutipa. Tiri kumaona and vazhinji venyu tiri kutaura, tiri kupfuudza messages enyu kuma commanders kuti mugone kubatsirika. I understand kuti muri kufesa challenges road blocks, but tanzwa kuti mapurisa ekwamutare vakutanga kucooperate now kuti vari kusecha vanhu chete kuti vangoona kuti hapana ane zvombo here, hapana ane chinokuvadza here. Tenderai vaite basa ravo. Pamunotanga kunetsana navo ndepavanenge vakukurambidzai kuenda kumberi. Aiwa, iwawo hati hazvisi right. Izvozvo hazvisi right. We believe kuti macommanders vaasainwa kuti vataure necommand iri kwamutare vachaita zvinhu zvakanaka. But nyaya dzekuti vanobloka mabhasi kuti hakuna bhasi riri kuenda kuHarare ndezvokupenga izvi hazvisi right, because pano tiri kuita chinhu chakarongeka, uye zvakare hakuna munhu amboti ari kubonodestroy anything. Kana dai vanhu vanga vari violent vaitanga nokupisa mota dzemapurisa dzakapaka pa Africa Square. Saka izvozvo hazvisi kuitika nekuti vanhu vedu vakadzidziswa. We have got a lot of months tichidzidzisa vanhu nzira dzekuzvibata nadzo. Saka hatidi vanhu vanosvika kuprovoka. Tiri kunzwa zvakare kuti patumirwa maprovocateurs mune vanhu. Izvozvo tinoziva identity yevanhu vakamirira revolution nekuti vanozviziva kuti vanofanirwa kuzvibata sei uye vanofanirwa kuita sei. Saka vakomana muri kunzi vatumirwa imwe kuti munotanga violence, iyo ndeyenyu iyo. Vanhu verevolution havana violence. Vanhu verevolution vari kumuvha. Command yavainayo izvezvi ndeyekuti pindai mu18 area. Ndava makamaunda kaba takanzi tiuye. Saka imimi tinokurespectai. Security force yenyika yedu, we love you guys. Tinokudai uye zvakare hatimbofe takakudhererai nekuti muri kuisawo chingwa patafura. Matambudziko akatarisana nenyika akatarisanawo nemi. Saka inzwirai tsitsi vanhu vedu, vachakuremekedzai. That is why now vasplita vachimira mumakona akasiyana siyana, macommanders vachifamba vachienda kwavari ikoko nekuti vanenge vachida kupiwa signal. Hakuna munhu achadherera security force and nemuwo regedzai kuprovoka vanhu. We don't want this thing to end up chava chinhu chedrama neviolence. Ndava zvinozokonzera kuti pave nebloodshed. Saka vanhu vedu vakaudzwa zvekuita. Hakuna munhu achapisa building, hakuna munhu achapisa mota, hakuna munhu achaita anything, because ava vanhu vari kuuya kuzoratidzira zvinyunyuto zvamunotozivawo nemi. Izvezvi mapinda mumauniforms muri pabasa
kuti mugone kuzowana mari iya yamagara muchiwana isingakwane. Ndo zvimwe zvatinoda kugadzirisa izvozvo. Saka vanhu vedu pindai mu18 area sekutara kuri kuita Commander Saruwaka, muite zviri kutaurwa, musaita zvamusina kuudzwa, nekuti command iri kuuya in bite and pieces. Coordination ne communication strategy maudzwa kare, maakuziva kuti vanoita sei. Vamwe venyu mamaona makomanda achimuvha nemota dzakasiyana siyana vachiuya kuzocoordinatai. Saka imimi itai zvamuri kuita ikoko, muchange muchipiwa command. This is not a one day thing. Hatisiri pa demonstration day, yatotanga izvezvi demonstration yacho. Saka kana uchiriwo kumba, watinonokei, nekuti comrades vatotanga kudhara. But we know kuti transport vari kuitirwa zvakanaka. Tiunzwa kuti vamwe vapinda nemabhasi abhadharwa zvakanaka, nevamwe vapindawo nemakombi abhadharwa zvakanaka. Totenda commanders mese muri kuita coordination logistics yevanhu. Zviri pamutemo kuti vanhu varatidzire, zviri pamutemo. Saka this is one of the things chichazonyorwa muhistory yeZimbabwe, kuti pakamboita a demonstration yakastretcha to a month. As long tisati tava satisfied, we are not going to call off this demonstration. But what it was given pa communication yakaitwa na Baba Geza zvakatokwana izvozvo zvakaitwa ipapo. And whatever is going to happen is going to happen for a reason. Nekuti Zimbabwe must be free and Zimbabwe must be restored. Muri Zimbabwe, 12 o'clock signal is coming. 12 o'clock midday signal is coming. It's 1 hour to go. We are peace-loving Zimbabweans. Why we decided to be peaceful is to allow our fellow Zimbabweans kuti mumboshanda muri dzisafe nenzara. Vendors taona mapinda mtown, ndaona mafarira urongwa hwedu makasununguka. You manage to do your business. 12 o'clock is time for the revolution. 12 midday is time for the revolution. Mavenda vari kumabasa, wane mashops, munhu wese, we are now advancing to Africa Unity Square. I repeat, 12 midday is time for the revolution. It's time for a new generation. It's time to chase away Zvigananda. It's time to build our future. So vendors, shops, 12 midday, we gave you almost half a day. We are now advancing to Africa Unity Square. Kana uri kuramba zvatinenge tichitaura izvi, it means uri kufamba nezvigananda. And we need to know kuti Zvigananda is going to protect you. Kana wasarudza to dismiss this signal, wasarudza kufamba nezvigananda, make sure kuti Zvigananda, they are going to protect you. Pamberi nerevolution, pamberi nechimurenga, pamberi nesignal. Tinotenda.